Tinosangana zvakare tichikwazisana muzita raJesu ndichiti rugare rwaShe ngaruve nemi nenyasha dzaIshe vedu Jesu Kristu zive nemi. Tiri kupfuurira pamberi nekukurudzirana pamusoro pekuve mukundi. First time takaona kuti mukundi unoziva simba ramashoko. Mashoko anokubatsira kukunda. Aunotaura neaunonzwa. Taura mashoko esimba, taura mashoko ekuropafadza, taura mashoko okukunda nekubudira kuupenyu hwako, nekune zvaunoita, nekuvana vako, nekumabasa ako, and also usateerera mashoko akaipa anotaurwa pamusoro pako. Shoko rechokwadi nderakataurwa naMwari pamusoro pako. Declare and confess the word of God. Chechipiri takaona kuti mukundi unofanira kutarisira kurwiswa. Nekuti kuti unzi mukundi kune chawarwa nacho ukachikunda. Kune arwa newe ukamukunda. Kune aita mutsimba newe ukamukunda. Nhasi tiri kupfuurira pamberi tiri kuti isusu kukunda kunotanga mupfungwa. Winning begins in your mind. Winning begins in your mind. Proverbs chapter 23, this is a very common scripture, verse number 7. Inozikanwa nevanhu vose. Proverbs 23, verse number 7. Inoti, for as he thinketh in his mind, in his heart, so is he. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you. Munhu sezvaanofunga mumwoyo make ndo zvaari. It's very interesting to note that the Bible speaks about kufunga nomoyo. Nekuti moyo, munhu mweya une upenyu unogara muviri. Man is a spirit, he has a soul, and he stays in a body. Soul ndo inoanzi interpretwa ichinzi moyo. Musoul ndo mune moyo, ndo mune pfungwa, ndo mune emotion, ndo mune intellect. Saka ndichiti Bible munhu unofunga nomoyo. Sezva anofunga munhu mumoyo wake, moyo nepfungwa dziri pamwe chete ndo zvaari. Sezva anofunga munhu mumoyo ndo zvaari. Everything begins in the mind. Everything begins in the mind. 2 Timothy 2, verse number 7, inoti iyo, consider what I say and may the Lord give you understanding in all things. Fungisisa pamusoro pezvandataura, Ishe vachakupa kunzwisisa. Now, if you are going to be a winner, you must be different from the crowd. You can't be a winner when you are thinking like everybody else. A winner thinks like a winner. A winner thinks differently. You cannot think like a lizard inside of your heart and inside of you and end up becoming a crocodile. You cannot think like a rat and at the end of the day perform and act like an elephant. So winning begins in the mind. Your mind is the drawing room. No manufacture. What your mind thinks and how your mind thinks will determine your future, your tomorrow, your circumstances. What happens in your mind will happen in your life. It all begins in your mind. If you can't see it in your mind, if you can't see yourself as a winner in your mind, if you can't see yourself as a winner in your heart, ukasaona victory mumoyo mako, haumbofi wakaiona. Ukasaona kubudirira mumoyo mako, haumbofi wakakuona. Ukasaona prosperity success mumoyo wako, haumbofi wakabudira. A winner manages his mindset. Mindset management is the priority of a winner, the priority of an overcomer. Haungasweri uchitaura uchifunga zvinhu zvisina musoro, zvinhu zvepasi, uchifunga nhamo, uchifunga kuchema, uchifunga kushupika, uchifunga kukundikana, uchifunga kutandaniswa nemadhimoni, uchifunga zvinhu zvisina nematuro ose, wona kubudirira. When you are going to be a winner, it begins in the mind. Bible noti kuna Romans chapter 12, verse number 2. Do not be conformed to this world, but be renewed, be transformed by the renewal of the mind. Be transformed by the renewal of the mind. If you want to be transformed, to be metamorphosized, to experience a drastic change, to change your circumstance, to change your life, to change your performance, if you want any change in your life, you start by changing your mind. Because the Bible says transformation comes when you renew your mind. You cannot think like a loser and become a winner. You cannot think like a poor person and you become rich. You cannot think failure and you become successful.
Winning begins in your mind. Semana wa Mwari, consider these things, Paul Nodaro. Think about these things. Philip 4 verse 8 note. Think about these few things. Think about good things. Think about positive things. Think about yourself as a winner. The Bible says in Romans chapter 8 verse 37, in all these things we are more than conquerors through Christ who loves us. Wakadiwa na Jesu iwewe, wakadiwa na Mwari, wakadiwa nedenga, wakazodzerwa kukunda, wakadamirwa kukunda, wakato designed kukunda. You are an overcomer. You are a winner. You are a success story. Let this be written in your mind. Think like a winner. Think like a winner. Speak like a winner. Meditate upon winning. See yourself winning in the eyes of your mind. See yourself as a winner. You are not a loser, you are a winner. You are an overcomer, you are not a victim. Uri mkundi, ramba uchikunda, kunda nyama, kunda nyika, kunda urombo, kunda udofo, kunda zvinhu zvose zvinorwa newe, uri mkundi. Ngazvinyorwe mumoyo mako. As a man thinketh in his heart, so is he. Winning begins in the mind. God bless you.